Advocate naChamisa aiwa voratidza kufara tichiona kuti aiwa vanoenda vachinotora mumwe wavo aiwa anozivikanwa nenyika yose Amos Chibaya. Moziva kuti muzara nezuro he was granted bail ye$500. Tinoona kuti Advocate naChamisa vanoshowa mapictures aiwa vachienda kunomutora aiwa ku the maximum prison kwamunoziva kwanga akachengetewa the regime. Sana bina mashuka no mudanyira pana bulu subscribe or like or turn on the bell. Ko team da pahindo Advocate naChamisa vanoposta this picture amuri kuona iro amuri kuona kuti aiwa ma political prisoners they are being released. Muchiona Amos Chibaya achiteka the lead aiwa achifamba achiratidza kufara nevamwe vevapo anonyora achiti thank you Lord, God bless this Amos Chibaya man. Ndo mashuka anoitongwa panapa na Advocate naChamisa anotaura kuti aiwa is happy pamusoro pe release aiwa inoitwa Amos Chibaya. Munoziva kuti he is the main aid ndo vakomana vamuona vanofamba kuma international organizations nema human rights defenders vaizama kutsvaka means nema ways dzekuti aiwa nyika yeZimbabwe ma citizens ave nerusununguko vagare in peace and harmony. Advocate naChamisa vanofara vachi reunite aiwa ne an aid wavo vanonyatsa kuziva kuti kana vachinge vadzokerana vanonyatsa kuziva kuti takunyatsa kufaita aiwa zvanyatsa kumira sei kuti oust this regime. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.